ngatingosvikei pakumutenda pano zvese zvaanoita muupenyu hwedu. Tingomurumbidza nokuti mutsvene, nokuti wakatipa mweya wokufema, nokuti watipa hutano, nokuti watigonesa muzuva ranhasi kumuka. Tinongomutenda Mwari nokuti pachokupfeka chatinopfeka. Tinomutenda Mwari nokuti pachokudya chatinodya zuva nezuva. Tinomutenda Mwari nemwana wamakatipa. Tinongotenda Mwari Baba seMwari mutsvene nemabasa amakatigovera. Tinotenda Mwari nokutichengetedza kwavanotichengetedza patinokwidza nokudzika mukati momugwagwa, patinopinda mudzimba nokupinda muguta. Mweya mutsvene ngautichengete Baba. Unotongotendai nokuti muri Mwari. Dai musirimi Jesu makatifira. Vamwe wedu hatizivi kuti tingadai tiri papi. Dai musirimi makatifira kuti tigone kuwana zvekudya. Kumakava murombo kuti isu tigova wapfumi. Mweya mutsvene namasimba wose, mangwanani ano tinongokurumbidzai nokuti muri Mwari Baba Jehovha. Hakuna mumwe wakaita semi, hakuna rimwe zita rakafanira kurumbidzwa. Mutsvene Mwari wokumusoro kudenga, makasika denga nenyika, asi nekuda kwenyu Mwari wamasimba wose makatipa dominioni panyika pano, kuti titonge Baba zvinokambaira nozvinonanaira, zvinofema nozvisingafemi Baba. Makatiita musoro, hamuna kutiita mutswe. Mangwanani ano Jesu zvoshamisa. Tinongokutendai nokuti muri mutsvene. Mwari wangu, Mwari makatendeka, nokuti muri Mwari Baba Jehovha. Mangwanani muri Mwari, masikati muri Mwari, madekwana muri Mwari. Muri Mwari asingachinje, zuro nhasi namangwana munoramba muri Mwari. Mangwanani ano mutsvene Mwari wamasimba ose, tinongokutendai nokuti Jesu muri Mwari Baba. Timbotimbirayo Baba, munoramba muri Mwari. Kunyange zvichirema zvichirwadza, munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Pazvinorema, pazvinoreruka. Munoramba muri Mwari. Munoramba. Genesis 27 pavhesi ya28 inotaura nezvekuburutswa kwedowa.
anoti achiblessa mwana wake anoti Mwari ngaakupe dowa rokudenga, mafuta enyika, nezviyo newaini zvakawanda. Musvondo rapera takanga tiri mumwaka werevival tichitaura nezvekingdom prosperity. Pane vamwe vari kuti tiri mumwaka wedu takataura nezvekingdom yakadeclare kingdom prosperity. But nyangwe tikajara zvatinojara hazvimere. Dzimwe nguva tinenge tiri mumwaka wedry season. Dzimwe nguva gore racho iroro mvura hainaye. But tiri kuti Mwari mukati muupenyu hwedu sevana wenyu, kunyangwe mvura ikasanaya, burutsai dowa rokudenga, ridiridzire minda yedu, ridiridzire mafinances edu, ridiridzire utano hwedu, ridiridzire mweya wedu. Saka mangwanani ano ngatingosvikei patinonamata titi Mwari, erase every dryness iri mukati meupenyu hwangu. Vamwe vari nedryness yeutano, vamwe vari mudryness yefinance, vamwe vari dryness mukati momoyo make is just dry. There is no connection between you and God. There is nothing you can say from January up to now. There is nothing. But Mwari is our God of miracles. Tungoti mangwanani ano, burutsai dowa renyu, rinaye muminda wedu kunyangwe kusina mvura isiri kunaya. Asi imi munogona kuburutsa dowa rikakurisa zviyo. Unoti wakajara mugore redry season, asi wakakohwa 100 folds. Nenyaya yokuti Mwari wakanga usinganaise mvura mukati memunda wake chete, asi waiburutsa dowa pamunda wako. Pamunda wangu mangwanani ano, mwana zvichidavoira tiri panguva yedryness. Zvichida baba kunonge kusina chakanaka, mabank accounts mamwe takatovharirwa nokuti we cannot sustain them. Nokuti kune mari inobatwa kufanirwa kubatwa every month yemabank charges. Handitorina mari yemabank charges, saka account yangu pari zvino yakavharwa. But tinongoti mwana mangwanani ano, the God of miracles, chingotiitirayo munana. Mangwanani ano pamasvondo rasara ratasarirwa naro kuti gore ripere, rinoita soramepera baba shemangwanani ano, ngatisvike patinonamata. Asi imi tinoziva kana muchiita kuda kwenyu munogona kumisa zuva. Zuva rinogona kuextendeka kuti svondo rasara riite semwedzi. Pari kuvhara makambani, kuno vanogona kuwana mabasa. Pari kuvhara vamwe mabasa, kuno vanogona kudedzwa kumapeace job. Saka tiri kuti mangwanani ano, chingonyorovesai minda yedu. Mangwanani ano kuno vari panhoo baba, naisai dowa renyu mangwanani ano. Mweya mutsvene Mwari wemasimba ose, mangwanani ano baba tiri kuti naisai dowa. Kuno vana vari kuda kunyora masupplementary exams, kuno vana baba vari pamaspecial exams. Tiri kuti naisai dowa renyu Ishe Mwari wemasimba ode. Kune vana baba vakapinda neconcession kunext grade, kuno vana baba vasina kupasa vakaprogresswa. Tiri kuti naisai dowa renyu baba Ishe Jehovha. Mangwanani ano baba, mangwanani ano Ishe Mwari wemasimba ose, kuno vari muchipatara vakapinda muzvipatara. Tiri kungoti naisai dowa renyu Ishe mangwanani ano. Mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene Mwari wemasimba ose, munotiprofita baba Ishe pamasoro pamadry bones. Mweya mutsvene vamwe vedu baba Ishe Mwari wemasimba ose. We are in a season of dry bones baba Ishe Jehovah. Saka tauya mangwanani ano baba Ishe Mwari wemasimba ose, tauya kuti vemerai mweya wenyu baba Ishe Jehovah. Bonzo rimwe nerimwe ridzokere panzvimbo, runda rumwe norumwe baba Ishe Jehovah rudzokere panzvimbo. Mweya mutsvene Mwari wemasimba ose tizadzei. Mweya mutsvene Mwari wemasimba ose mangwanani ano, tinongotsvaka nyasha baba Ishe Jehovah. Nyasha dzedowa kubva kudenga baba Ishe Mwari wemasimba ose. Diridzirai minda yedu baba Ishe Mwari wemasimba ose. Zvatinotengesa baba zvitengwe Mwari wokumusoro kudenga. Tiri kuti diridzirai baba dowa renyu baba Ishe mangwanani ano. Mweya mutsvene, mweya mutsvene. Tiri kuti mukati megore rino baba, mukati meupenyu hwedu, mvura haina kunaya, asi chaka tinochema nyasha dzedowa. Mangwanani ano mutsvene, mamwe mabhizinesi avhara. Tiri kuti nyasha dzasha baba Ishe Mwari wemasimba ose.
Buruzai Baba Jehovah dora renyu Mwari wokumusoro kudenga. Mweya mutsvene Mwari wamasimba ose. Mweya mutsvene Mwari makatendeka. Mazviita Jesu, mazviita Ishe Mwari wokumusoro kudenga. Mazviita Ishe Mwari makatendeka. Mufestive season ine takatarisana nayo. Tinoziva kuti kuno zvakawanda zvinoitika. Vana vedu vanofarisa. Vamwe vanhu vakuru vanosvika pavanofarisa. Vamwe ndipo pavanodzidzira kutora zvinodhaka. Vamwe vanogara vanotora asi vanozvitora excessively kana tasvika mufestive season ino. Pavanozofamba vachibva kuma-events avo vanenge vachiita, vanosangana nezvakawanda. Kuno vanozosangana noma-accidental deaths. Mweya wama-accidents unongoteerana ne-festive season. Vamwe vanofanira kubayiwa nemapanga. Vamwe vanofanira drinking and driving. Vamwe vanofanira kusangana nezvirwere zvakasiyana-siyana. Nokuti kana wadhakwa, vanenge vakungorara pese pese. Vanenge vasisatarisi, vasisazive zvavanoita. Vamwe vacho vana vedu. Vamwe vacho vanhu vedu. Vamwe vacho ihama dzedu. Vamwe vacho masiblings edu. Asi mangwanani anoti ngoti ngatisvike patinongotsvaka nyasha. Nyasha dzokuti wachengetedzwe. Kunyangwe wari muzviwi, asi Mwari vanongoita nyasha. Kunyangwe wakatora zvinodhaka, asi Mwari vedu ndiMwari wetsitsi nenyasha zhinji. Saka tiri kungoti mangwanani ano, vana vedu pavanopinda mukisimisi, vana vedu pavanotora zvinodhaka, vachengetedzei Mwari wamasimba ose. Vana vedu pavanorara nenzenza dzemumabhawa, vachengetedzei vasanganisei nevasina zvirwere. Mangwanani ano Mweya Mutsvene, vamwe vacho varume vedu, isu tinouya kukereke, asi varume vedu havanamate. Vanopinda mumabhawa, vorara nevakadzi vomumabhawa. Mangwanani ano Mweya Mutsvene, tiri kungoti tiwanirewo nyasha. Vachengetedzei kwese kwavanenge vari. Pamusana pokuti tiri pano, we are going to intercede on their behalf. Mangwanani ano tauya muguta rino, tauya muguta reutiziro Mweya Mutsvene. Tiri kurambidza mweya wama-accidents. Zvirwere Baba zvinouya noma-accidents. Zvirwere Baba zvinobata vana vedu nonyaya yekuti vanenge vaisa zvisakarurama. Kubayiwa nemapanga Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Excessive drinking and driving mangwanani ano. Mweya Mutsvene Mwari wamasimba ose. Tiri kuti tirangarirei Baba Ishe Jehovha. Kuno wakaenda kunyika yezvizvarwa. Kuno wakavarongera hondo Ishe Mwari wamasimba ose. Kuno wakasimudza mafungu Baba. Kuno wakaenda kunyika yechizvarwa. Kuno wakaisa mafuradzi Baba munzisi wanoyambuka. Kuno wakaisa Baba Ishe Jehovha mweya wakaipa muchikafu chawachadya. Mwari wangu Mwari wamasimba ose. Mangwanani ano Baba, mangwanani ano Mweya Mutsvene. Mangwanani ano Ishe Jehovha zvoshamisa. Tiri kungoti tirangarirei Baba Ishe Jehovha. Prefer us Baba Ishe Mwari wamasimba ose under your wings. Munoti Baba Ishe Jehovha, Baba Ishe Jehovha. Hamungatendere rusoka rwedu kuti risvedzemuke. Mangwanani ano Mwari wamasimba ose. Munoti tsoka dzomutsvene Baba dzinorondwa nemi. Tinadzo hama dzedu Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Rakabi unoti Baba Ishe Jehovha. Chipewe Baba makachiwanira nyasha. Chinoti ini nevana vemba yangu. Panosimuka hondo Baba dzivisai Baba. Tirangarirei Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Tauya mangwanani ano Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Tiri kuti rangarirei masiblings edu. Rangarirei vana vedu Baba mukati mefestive season ino. Rangarirei vabereki vedu Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Rangarirei vese vakafamba vakapinda munyika yechizvarwa. Mangwanani ano Mweya Mutsvene Mwari wamasimba ose. Rangarirai vose vakaenda kumazororo Baba Ishe Mwari. Rangarirai vose vakaenda kumaholidays Ishe Mwari wokumusoro kudenga. Mangwanani ano Ishe Mwari wamasimba ose. Tirangarirei Baba Ishe Jehovha. Tauya kuguta reutiziro. Mweya Mutsvene Mwari wamasimba ose. Tauya Baba kukavering yenyu. Tauya kunotsvaka Baba Ishe Jehovha. Nyasha dzokuchengetedzwa.
tauya baba She Mwari wamasimba wose, tauya kudzakanyasha Mwari bamasimba. Chengetai baba She Jehovah, kuno wose baba She Jehovah. Anything that concerns me, wachengetedzei Mwari wamasimba wose. Pauri kukwidza nokudzika baba wachengetedzei. Pauri kubata baba zvakaipa baba She Mwari wamasimba wose. Putsai hari dzose baba She Jehovah. Dzakanyorwa mazita dzichiiswa mazita emhuri yangu. Putsai hari dzose baba She Jehovah. Dzakanyorwa mazita dzichiiswa mazita emasiblings angu. Mweya mutsvene Mwari wamasimba wose, munodzima runyoro runopesana noupenyu hwedu. Ndosaka tauya mangwanani ano, tauya Mwari wamasimba wose tikuti dzimai baba runyoro, dzimai runyoro runopesana noupenyu hwedu. Mweya mutsvene Mwari wamasimba wose, mweya mutsvene Mwari makatendeka, mutsvene mutsvene mazvita henyu Jesu mutsvene, tinokutendai. Tiri kuda kuenda kuna Matthew 6. Ngativerenge Matthew 6 pavhesi ya11. Matthew 6:11. Vari kutiwo, and whatsoever shall not receive you, nor will not hear you, when you depart, shake off the dust under your feet for a testimony against them. Verily, I will say unto you, it shall be more tolerable for Sodom and Gomorrah and in the day of judgment than for that city. Tinongoti mangwanani ano, ngatingonamatire hama dzedu dzisingamuzive kuti Mwari dai wawanikwa vari kuwawanira nyasha, wanzvere mwoyo wavo, wawatendeutse, nokuti tinoziva kuti Mwari ndiye wakatida kubva tichiri ropa tiri mudumbu ramai vedu kusvika pane ino nguva. It's not by our choice to serve the God. It's just because God decided to choose you. Saka tongoti mangwanani ano, kuno hama dzedu dzisingakuzive, tino mabrothers nomasiblings, tine vana vasingazive, nokuti uri kutiye, for those our muzive zunze gruwa, kuno avo vachakurambai kana vasingatozive nezvaJesu, tikuti vakatoramba Jesu kana vasingatozive. Saka Mwari po uchaenda unongozunza, uchangomusiya wozunza guruwa, nyangwe uri panhodzo urwere, Mwari uchangomusiya. Saka tuti mangwanani ano, Mwari Jesu, Mwari mutsvene, wanzwirei nyasha, wanzverei mwoyo wenyu, watendeutseyu, wagone kukuzivai, tigone kutaurirana potinenge tasangana sehama nehama, tigone kutaura nezvaJesu kuti uriko wakatida, isu tisina kumuda, tisina chotakamuitira. Uriko wakasarudza kuva murombo, ukatifira, ukati huyai nomutororo wenyu yese yakarema, ndikupei joko rangu rakareruka. Saka mangwanani ano ngatisvike patinongonamatira hama dzedu dzisingamuzive. Nokumabasa zvakaoma kushanda pabasa pano vanhu vasingazive Jesu, zvakatongooma, nokuti iwe unenge ungori uchingoita zvitenge, kana wachiona hanzi vanoti upenzi, zvounenge uchitaura kwavari hunenge huri upenzi. But kana muchifamba muchitaura rimwe chete semhuri, mukangoti tiri semhuri nhasi tiri kufasta, mumwe nomwe achifasta, zvinoendeka, zvinofambika. Ngatinowanamatire mangwanani ano, tinadzo hama dzedu, Mwari mutsvene, Mwari wekumusoro kudenga, mukati Baba Ishe Jehovha, isa hatina kuita decision, asi imi makatipa decision. Baba Ishe Jehovha, makatida mukati zhurwa norudo runoshisa. Saka tikuti mangwanani ano, Baba Ishe Jehovha, hama dzedu dzose dzakarasika, Baba Ishe Jehovha, wazviwaiwo norudo runoshamisa, wadanei Baba Ishe mangwanani ano, zevezerai mukati menzeve dzenyu wanzwe, nokuti munoti tinonzwa asi hatinzwisisi. Mangwanani ano, Baba Ishe Jehovha, chimbovapaiwo meso waone kunaka kwenyu, chimbovanzwisayo Baba Ishe Jehovha, wagone Baba Ishe Jehovha kunzwa kunaka kwenyu. Mweya mutsvene, Mwari wamasimba wose, Mwari wekumusoro kudenga, Ishe Jesu, zvoshamisa
Warangarire Baba wanirewo nyasha. Masiblings edu Baba Eshe Mwari wamasimba wose. Vana vedu Baba Eshe Jehovha, Baba Eshe Mwari wokumusoro kudenga. Maworkmates edu Baba Eshe Jesu zvoshamisa. Warangarire mangwanani ano Baba Eshe Mwari wokumusoro kudenga. Wazive nezvaJesu uyo wakatifira Baba Eshe Mwari wamasimba ose. Waparidze ivhangeri Baba Eshe Jehovha. Wanzwe shoko renyu Ishe Mwari makatendeka. Mweya mutsvene, Mweya mutsvene, Mweya mutsvene Mwari wamasimba ose. Tauya Jesu, tauya Mwari wokumusoro kudenga. Hakuna mumwe wakafanana nemi. Hakuna rimwe zita rinofanana neirori. Ndiye Jesu zvoshamisa Baba Eshe Jehovha. Mweya mutsvene, Mweya mutsvene Mwari wokumusoro kudenga. Nyasha dzenyu Baba Eshe Jehovha dzinogara nokusingaperi Mwari wamasimba ose. Mweya mutsvene Mwari wamasimba ose. Tauya Jesu Baba Eshe Jehovha, Baba Eshe Jehovha. Baba wasanganisa ino madestiny helper Baba. Compel them Baba many to go and help them. Wherever they are Baba Eshe Mwari wamasimba ose. Wanonzwa shoko renyu ngavasvikire Baba kwese kwavanenge vari. Wadanei Baba norudo rwenyu Mwari wamasimba ose. Mangwanani ano Mweya mutsvene Mwari wamasimba ose. Mweya mutsvene, Mweya mutsvene Mwari makatendeka. Hakuna rimwe zita rinokunda irori. Ndosaka tauya mangwanani ano Mwari wamasimba ose. Tinochema pamusana pohama dzedu Baba Eshe Jehovha. Dzisingakuziwei Baba Eshe Jehovha. Mumwaka uno Baba makatarisana nawo. Mugore rino Baba risati rapera. Warangarire Ishe Mwari wokumusoro kudenga. Wachengetedze Ishe Mwari wokumusoro kudenga. Nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Amen. Takatarisana tiri kuna Matthew kune the prayer, to give us our daily, this day, our daily bread. Tiri kuti our daily bread. Kana tine a daily bread. Doing God's work is going to be easier for us. Nokuti working in the kingdom, partnering with the kingdom requires the abundant resources. If you don't have the resources, sometimes it becomes very difficult for you to partner, to do God's assignments. Kana usina ma resources. Because nyangwe tikakuti tiuye every day ku prayer for a month. Tinenge takuti nokuti andina ma resources, kwete nokuti andidi. I cannot, because I cannot afford the transport money to come every day. Tikakuti bisa tithe. Nokuti zvinonzi pamari youinayo pano 10% yaMwari. Pano mari yevamwe vanhu, hama dzako nozisiri hama dzako pamari yako iyoyo uri kupiwa. Saka if God gives us the abundant resources, doing God's assignments becomes easy. Fulfilling your days becomes easy. Because you just think kuti ndikangofunga kuti ndoda kungonoona mai vangu kuZimbabwe, ndinongoenda because I have the resources. Giving is not a challenge, but because I don't have, I cannot give what I don't have. Saka tinongoti Mwari. Kana ungori nema resources, we also need the resources, abandon the resources, but not getting tired. Because it's not easy kutanga hakunetsi, but kuzopedza. Tinoma project akawanda kana pakereke yotakatanga, hatisina kuzopedza nokuti vanhu vanenge vaneta. Saka give us also the daily bread for us not to get tired. The strength for us not to get tired. And never to lack. Not to stop what we have started. Tipe simba racho kuti chese chatinenge tatanga tinopedza. Tikatarisa spiritual resources tinoida tiri pano pakereke. Divine presence yomweya mutsvene tinongoida. Saka God, can you please help us? Mangwanani anotungoti, give us our bread, our daily bread. Panyama no pamweya, abundant resources, so that we can partner with God. You can do all the assignments. Tisina kuneta, tisinganzo kuomerwa. Nokuti we have abundant resources. Mangwanani ano mweya mutsvene sikapo nona matira for abundance, for daily bread. Daily bread panyama no pamweya, abundant resources mweya mutsvene. Mwari wangu Mwari wamasimba wose, makati shirikadzi payakasvika pakuomerwa yekungoti ndasara noti upfu tushomanana, ikatibikira tije Baba Eshe Jehovha. Mangwanani ano tiri kuti mweya mutsvene, vamwe vedu hatichisina kana,
Vamwe tiri kuti vana vakuda kutorwa nokuti varandarume vedu vakafa vachisiya tine mune vane zvikwerete. Asi mangwanani ano, you can turn the tables. Munoshandura Baba Ishe Jehovah. Munoshandura ma situation from a widow Baba to a business woman. Mangwanani ano Mwari wamasimba ose. Tauya mangwanani ano tinongotsvaka nyasha. Nyasha the daily bread Baba Ishe Jehovah. Nyasha the spiritual growth Ishe Mwari wamasimba ose. Nyasha Baba Ishe Jehovah Mwari wamasimba ose. Nyasha Mwari wokumusoro kudenga. Dzochokupfeka Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Nyasha dzezvekudya Mwari wamasimba ose. Nyasha Baba Ishe Jehovah Mwari wokumusoro kudenga. Nyasha Baba Ishe Mwari wamasimba ose dzezvekufambisa. Nyasha dzezvepokugara Ishe Mwari wamasimba ose. Mangwanani ano Mweya Mutsvene. Mangwanani ano Mwari makatendeka. Mangwanani ano Ishe Jesu zvoshamisa. Chitirangarirai Baba Ishe Jehovah. Tigone kupartner with the kingdom. Nokuti isu Mwari wamasimba ose munenge matiwanira nyasha. Munoti Mwari kana matinzwira ngoni tizaramerwe Baba kukunamatai. Nokuti tinenge tisina chokunamatisa. Nokuti tinenge tisina chokupa Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Nokuti tinenge tisina offering. Mweya Mutsvene Mwari wamasimba ose. Tinenge tisina Baba kana mari yetithe. Mweya Mutsvene Mwari wamasimba ose. Hatigone kupa chatisina Mwari wokumusoro kudenga. Mwari wangu Mwari makatendeka. Mweya Mutsvene Mwari wamasimba ose. Mangwanani ano Ishe Jesu zvoshamisa. Tauya Baba Ishe Jehovah. Tinoda kukuvakirai kamuri. Asi mari yokuakisa kamuri hatina. Mwari Baba tinoda kuti mupure muchidya padzimba dzedu. Asi chokuti mudya hatina. Chokukubikirai Baba Mwari wamasimba ose hatina. Tiri kuti mangwanani ano Baba Ishe Jehovah. Provide us Baba Ishe Jehovah Mwari wamasimba ose. Provide us Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Tiri kutsvaka nyasha dzeprovision. Nyasha Mwari wamasimba ose Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Mwari wangu wandinongoimba naye. Mangwanani ano Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene tirangarire sekereke. Mweya Mutsvene tirangarire sekereke. Mweya Mutsvene tirangarire semhuri. Mweya Mutsvene rangarire mumwe nomumwe. Mweya Mutsvene Mwari wenyasha zhinji. Nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Ndo dzatiri kutsvaka mangwanani ano. Jesu mwanakomana waDhavhidhi. Tiri kungoti tinzireiwo ngoni. Mwari wangu wandinongoimba naye. Tinoimba nemi pakereke ino. Hamutange basa ramusina kupedzisa. Hamuna nhoroondo yekukundikana. Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene Mwari wamasimba ose. Mweya Mutsvene Mwari wemanyasha. Nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Ndo dzatiri kutsvaka Baba Ishe Jehovah. Nyasha dzoprovision Ishe mangwanani ano. Mweya Mutsvene Mwari makatendeka. Hakuna rimwe zita rinokunda irori. Hakuna mumwe Baba wakafanana neni. Nokuti muri mutsvene, mutsvene, mutsvene. Mutsvene Mwari wamasimba ose. Mutsvene Mwari makatendeka. Mangwanani ano toda kungoere titinamatire service yedu yanhasi. Zvinoita setiri vashoma. Asi mushoko rawo wanoti pano vaviri nevatatu ini ndiripo. Tiri vashoma kudai uwape hwako huripo. Jesu Baba Ishe Jehovah. Mwari tungoti help us to raise on every occasion so that we don't disappoint you. Mwari Mutsvene ngatiti Baba Ishe Jehovah noushoma hwedu nyasha dzawo dziburukire pano so that we can raise without disappointing. Raise, praise and worship. Raise without disappointing. Even though muri vashoma. Vamwe vanakaenda kumaholiday varimo mudzimba. Asi nenyaya yekungoti wangoti iholiday. Kuna Mwari hakuna zororo. Zvinoita vanosimudza mamhepo havarege kusimudza nokuti inguva yefestive season. Mafungu anongosimuka. Ende vanokutaimira paunenge wakarivara. Nokuti iwe unenge uchiti tiri kuzorora. Vamwe vacho vakazorora nechekuzororesa havana. Vamwe vacho vakazorora asi nechekudya chakanaka hamuna. Vamwe vacho vakazorora nechekupfeka chakanaka hauna. Saka go help us to raise for not to disappoint you. Whether tiri pazororo, whether tiri mumwaka wefestive season, whether tiri pakufamba, whether taenda kunyika yechizvarwa, whether taenda kumaholiday, keep us going. Mweya Mutsvene tigone kungosimba tichitaura nezvezita renyu. Tigone kusimba tichingokurumbidzai. Mwaka every season, in season and out of season, tigone kusimba tichingonamata. Tigone kusimba tichirumbidza.
tiri mumweya iyoyo umwe chete, tiite momentum imwe chete yotinotanga naye pama10 days, tipfekedze gore takangoita zimwe chete. Mweya Mutsvene mangwanani ano tiri kungotsvaka nyasha, nyasha dzokupeta gore zvakanaka, nyasha dzokupeta gore tichikurumbidzai, nyasha dzokupeta gore tichikunamatai, nyasha dzokutanga gore tichikunamatai, kusvika gore ripere tichikurumbidzai, nyasha dzokusazorora. Mweya wokusazorora ngaurege kutibata, mweya wokusazorora, mweya Mutsvene tisazorore. Baba Ishe Jehovha, tikundisei Mwari wamasimba ose, tisvimbe pese patinoita Baba Ishe Jehovha, nyangwe tiri kumashalesi ikoko, nyangwe tiri kumahotera ikoko, tingokutaura nezveinzwi renyu, nyangwe tiri kudya muhotera, tiri kurumbidzei Mwari waMutsvene, Mwari wamasimba ose, Mwari makatendeka, hakuna zita rinokunda irori. Ndiye Jesu zvoshamisa muchinda, mazvita enyu Mwari wamasimba ose, mazvita Ishe Jesu. Tipe chipo chokuombera tichitenda gogo mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Chingofarirawo uri pedyo newe, zvakangonakawo kungowedzerawo, kungouyawo pa, kungoswederawo kudhuze kumabhenji ari kumusoro-soro, tingouyawo kumabhenji ari kumusoro tichingofarirana. Zvakangonaka kungowedzerawo, kungouyawo kudhuze uku, zvinotitirawo zvakanaka muzita raJesu. Haleluya, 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 haleluya. Tingofariranawo, zvakangonaka kungofarirawo uri pedyo newe muzita raJesu. Haleluya. Tiratidzewo simba renyu, tiratidzewo simba renyu, tidanane, tisimbisane, tidanane, Mwari Baba tiratidzewo, Mwari Baba tiratidzewo, oh tidanane, tisimbisane, tidanane, Mwari Baba tiratidzewo, Mwari Baba tiratidzewo, tidanane, tisimbisane, tidanane, Mwari Baba tiratidzewo, Mwari Baba tiratidzewo,
kupambana, kupambana, iwe kupambana, iwe hauna, iwe hauna, iwe hauna, iwe kupambana, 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 iwe kupambana, iwe hauna, iwe hauna, iwe hauna, iwe hauna, iwe kupambana, iwe kupambana, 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 Mwari Baba hauna. Usatorerwe tariro yako, usatorerwe kutenda kwako, nezvinhu zvinopera, nezvinhu zvinopfuura, nezvinhu zvinoparara. Jesu uyu ndiye mama. Usatorerwe iwe tariro yako, usatorerwe iwe tariro yako, nezvinhu zvinopera, nezvinhu zvinopfuura, nezvinhu zvinopara. Jesu ndiye mambo. Usatorerwe tariro yako, usatorerwe tariro yako, nezvinhu zvinopfuura, nezvinhu zvinopfuura, nezvinhu zvinopara. Jesu ndiye mambo. Usatorerwe tariro yako, Jesu ndiye mambo. Usatorerwe tariro yako, usatorerwe tariro yako, nezvinhu zvinopera, Jesu ndiye mambo. Nezvinhu zvinopfuura, nezvinhu zvinoparara. Jesu ndiye mambo. Usatorerwe tariro yako, usatorerwe tariro yako, nezvinhu zvinopfuura, nezvinhu zvinoparara. Jesu ndiye mambo. Usatorerwe tariro yako, tariro yako, nezvinhu zvinopera, nezvinhu zvinopfuura, nezvinhu zvinoparara. Jesu ndiye mambo. Usatorerwe tariro yako, usatorerwe tariro yako, nezvinhu zvinopera, nezvinhu zvinopfuura, nezvinhu zvinopara. Jesu ndiye mambo. Nezvinhu zvinopera, nezvinhu zvinopara. Jesu ndiye mambo. Nezvinhu zvinopera, nezvinhu zvinopfuura, nezvinhu zvinopara. Jesu ndiye mambo. Nezvinhu zvinopera, nezvinhu zvinopfuura, nezvinhu zvinopara. Jesu ndiye mambo. Usatorerwe tariro yako, usatorerwe tariro yako,
mambo. We glorify, we give you honor and the glory. Father, we thank you, Lord. We give you glory, we worship you, Father. We are here for your words, my brother. Imi Jehovah, Nimwari makatendeka. Jehovah mutsenema, Uchiri kuimba magalani yangu. Tireke kutorerwa tariro yedu. Sema Kristu magalani yangu. Tireke kutorerwa korona yedu. Nekuti zime zacho zinofura. Zime zacho zinopera. Jehovah imi munoramba muri mari nekuta muperi. Imi ngari amuzofuri. Magalani yano baba vedu magalani yano. Imu yakwedi yoti. Manzwenya azofuri. Nekuti Jehovah murukurutini wedu. Magalani yano baba vedu. Magalani yano musene. Tine mufaro magalani yano. Wekuya kukoteka. Tine mufaro magalani yano. Wekuya kuimba ya kunamata. Tine mufaro magalani yano. Wekusimutira sitarenu. Tine mufaro magalani yano. Wetiri kutimyari. Katireke kutorerwa korona yedu. Tireke kutorerwa mumairo yedu. Makuba ya maswa kupetisira. Wetiri kutimyari bari kudenga. Tireke kutorerwa korona yedu. Tireke kutorerwa tariro yedu. Tireke kurasa tariro yedu. Nezinu zinofura zopanyika. Nezinu zinopera zopanyika. Abavedu bari kudenga. Aibetogora mariroti. Manziedu mari azofuri yakadi. Nekuti anogara murumbito zela na vedu. Mabalani ano baba vedu. Chino kutenda ime amutsene. Nurula iwonyasa zakara mabalani ano. Nitutu sati zakaboneka. Mabalani ano marikati zatiswe panchimbo ino. Etiri kutenda mabalani ano. Uchime amutsene tego seza munona. Ayo sokora mariroti. Memuri matatu. Editinenge ndiripo. Mariwari kudenga. Unogona kushandura kereke ino. Ikasatwa nesimba mabalani ano. Nekuti muri mihano. Tireke kutorerwa korona yedu. Afesti season ino. Tireke kutorerwa tariro yedu. Afesti season ino. Tireke kutorerwa studio ino mahali. Baba wedu wali kudenga nesitara cheso. Tino kuoga imano masima wose. Tireke kutorerwa korona yedu. Tauya kusorumbita zakare magbaladano. Tauya kusonamata zakare magbaladano. Tireke kutorerwa korona yedu. Tireke kutorerwa korona yedu nefuma yedu. Nezinu zinopera zopanyika. Nezinu zinofura zopanyika. Magbalani ano chino kutenda. Simutirwa magbalani ano. We glorify as we give you honor. In the name of Jesus. Hallelujah. Hosanna nawe kudenga toimba neskira ameni kungwana watavita
katika muchiza. Ilo simba la makachipa mwari. Ilo simba la makachipa. Rokumira pa auta mangwananyano. Ilo simba la makachipa mwari. Ilo mwari simba la makachipa muchiza pa jimbo ino. Ilo mwari simba la makachipa mwari. Ilo mwari simba la makachipa Jehova kunemena mume. Marwani kunega rinokunda zose. Marwani mabaledu. Rinokunda zinorema. Rinosimudzira zinorema. Simba rinorapa vanorwara. Simba rinosindisa moyo wakapunzika. Simba rinopa manobafadzo. Simba rinopa mufaro pasina mufaro. Mangwananyano babaledu mangwananyano. Tiripano mangwananyano. Nekuda kwesimba ramakachipa. Tiripano mangwananyano Jehova. Simba ramakachipa. Mangwananyano memutsene. Mangwananyano Jehova. Nekuda kwesimba ramakarurura pachimbo ino. Nekuda kwesimba ramakaisa pachimbo ino. Nekuda kwesimba ramamzeya senda. Mangwananyano babaledu tiripano. Mangwananyano babaledu mangwananyano. Nekuda kwesimba ramakachipa. Ilo simba rinokuda zose. Ilo simba rinokuda zvinawanda. Ilo simba rinokuda zvinawanda. Ilo simba rinosimudzira zvakachitika. Mangwananyano baba vedu. Simba renyu ngarisimudzirwe. Tinokuongai mangwananyano. Tinokusimudzirai nekuti muri mutsvene. Maita enyu mangwananyano. Iro simba ramakachipa. Iro simba ramatipa mangwananyano. Simba rinokunda zvose. Maita enyu mweya mutsvene. Tinokuongai nekuti makatendeka. You are worthy to be praised. You are the mighty God. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We glorify your name.
with your presence. Your presence, tiri mumweya wekunamata tirangoti tidzokere pamberi paMwari. Gore rakunopera, pane imwe nguva yekuti unofanira kungoti umbodzokera kundangariro dzako. Gore rane zvakawanda zvanga zvichiitika, asi ingodzokera pamberi paMwari ungoti Mwari ndokutendai nekuti nhasi ndasvika ndiri mupenyu. Unoza pane kuti tinogona kuvarayirwa tikafunga zvatisina kubata, tikafunga zvakatiremera, tichikanganwa zvakanaka zvatakaitirwa naMwari. Rega ndikurangaridze nditi chikuru ndechekuti kana wamuka uri mupenyu, it's another chance yekuti Mwari wakuitire zvinyowane, nekuti zuva nezuva rine nyasha dzaro. Saka tirikuda kungodzokera pamberi paMwari tingotenda. Ndinofarira nyaya ye the prodigal son. There's this party anonzi adzokera kundangariro. Nguva ino yekupera kwegore ndo patinoita self introspection yekuti gore redu kubva richitanga chichiitika. But anoti hanzi adzokera kundangariro. Akati varanda vababa vangu vari kudya zvakanaka, varanda vababa vangu vane zvekudya. Newe mangwanani ano chimbotarisa zvakanaka zviri kumberi kweupenyu hwako, chimbotarisa zvakanaka ungoti Mwari ndokutendai. Tirangoti praise team tiimbire 2 stanza dzehymn yatinoziva tese, tingoimba pamwe chete tibatirane. Don't be discouraged nemanumbers. Tinouya takawanda asi pamberi paMwari unoenda wega. Chingozvikurudzira, unonzwa David zvinonzi akazvikurudzira muchireme kunge vapambwa. Saka mangwanani ano zvikurudzire ungoti Mwari ndokutendai negore rino. Ndine pandakapfuura napo pairwadza asi hapana kundiuraya. Ndine zvandakabata zvandasina kutarisira, ndokutendai Mwari. Tingoimbirwa tigosvika patinonamata. Kunama kupinda Jesu, hakuna kuchina. Iwo hakuna timbo asikasivi, hakuna
Tinokuonga ichangamire, tinokuonga ingendasa, tiri panzvimbo ino Mwari, nyasha dzepanzvimbo ino, mangwanani ano Mwari ngadzisimudzirwe, mangwanani ano Mwari ngadziongwe, nyasha dzepanzvimbo, mangwanani ano Baba vedu, mangwanani ano. Takunopedza Mwari muinesu, takunopedza gore muchitichengeta. Mbiri nokudzwa tinongoramba tichizosera kwamuri mupi weupenyu nemurangariri nemuropafadzi weupenyu hwedu. Muzita nemuropa raMambo Jesu tingopa chipo chekuombera kuna Mwari wekumusoro. Regai mangwanani ano tisvike patinofarira nekugamuchirana tichitanga naiye murangariri weupenyu hwedu anopa upenyu zuva rimwe nerimwe. Tingoita mheremhere tichifarira Ishe wekumusoro muzita nemuropa raMambo Jesu. Haleluya. Yes, anogona Mwari uyu. Taakutopedza gore rimwe riuye futi achingotiitira zvakanaka. Mangwanani ano regai ndingoteerera nguva ino kuti ndingogamuchira the visionary of the house, iye anenge achitiratidza gwara, akabata mepa, akabata kampasi. Pindai nepapapa zvichirema zvichidii Mwari achitiropafadza vainesu. Regai tingofarira baba naamai mufundisi naabstentia, tingoita mheremhere nekuvafarira muzita nemuropa raMambo Jesu. Haleluya. Yes, regai tiroverewo maoko praise team nekutitungamirira mukuimba kwakanaka. Tese tichitora nzvimbo dzedu, ingowanawo unomhoresa ari kuruboshwe neari kurudyi kuti maita zvakanaka, ingomufarirewo nesmile. Yes. Mangwanani ano regai tipfuurire mberi nekugamuchirana. Regai nditorewo muno mukana kugamuchira nekukufarira vatungamiriri vari pakati pedu. Tingovafarira wese anonzwa kuti mutungamiriri pano, ngatingovafarirayo nekuvarovera maoko muzita nemuropa raMambo Jesu. Yes, regai nditorewo uno mukana kugamuchira nekufarira vana baba nanamai vari pakati pedu vaona zvakakodzera kuti despite kuri kunaya, regai ndiende kuimba yaJehovha ndinosangana naJehovha. Vana baba nanamai tingozviroverayo maoko, tinokufarirai, tinokugamuchirayo muzita nemuropa raMambo Jesu. Haleluya. Yes, regaiwo nditorewo uno mukana kufarira vana vedu kubva kumayouth, mateens nesunday school. Regai ndingokusanganisai mese muri vana vedu. Tinokudai zvakafanana, tinokudai, tinonzwa kuitirwa zvakanaka neupenyu hwenyu, tichikuonai Mwari achikuchengetai, Mwari achikurwirai, achikusimudzai, vamwe muchaita zvikuru muupenyu hwenyu. Tinongoti tinokugamuchirai mangwanani ano muzita nemuropa raMambo Jesu. Haleluya. Yes, tichipfuura mberi nekugamuchirana, regai ndisvikewo pandinogamuchira vari kutiona vari kudzimba vari online, vamwe vakashanya, vamwe vari kupi. Mese muri online ndinokugamuchirai mangwanani ano muzita nemuropa raMambo Jesu. Haleluya. Yes, tinewo here vaenzi vachitanga kusvika pano kekutanga, tingokufarirayo futi. Vari kuti ini ndekangu kekutanga kano kusvika pano. Kana muripo makadaro ingosumudzai maoko tikufarirei pamuri papo. Handisi kuona vaenzi, aiwa tinotendawo next time vanenge varipo. Regai ndingo
ndingopa zviziviso zvishomanana, hatina ma-items. Ndingopa zviziviso zvishomanana zvatinazvo. Alright, zviziviso zvedu zvakamira zvakadai so. Next Sunday tinenge tiri pano tichinamata. Saka kana muchiri muguta yaitwa nenguva yekunamata. Then our midweek services atinoshumirwa musi Thursday online ari kupfuurira mberi, ngatingo tailog in ipapo tishumirwe. Then chimwe chiziviso chandinacho pano ndechekungoti our social media platforms will remain active. So ngatingoendai paFacebook, paInstagram, YouTube, tingonofollowa nekulaika nekushare zvinenge zvichitumirwa ipapo, Mwari wedu achitiitira zvakanaka. Then chiziviso chandinacho chekupedzisira, tiringokurudzirwa kuti ngatibhadhare zvegumi zvedu. Itsika yedu, itsika yaMwari, kuti basa raMwari rienderere mberi. Rega ndingotaura zvishoma nditi tiri paholiday, asi pane pakereke pano building ichida kubhadharwa, pane mabuilds anobhadharwa mwedzi nemwedzi. Saka kuti abhadharike iwe neni tinofanira kubatirana tibhadhare zvegumi zvedu nemaofferings edu, Mwari wedu achitiitira zvakanaka. Mabanking details ndiwo ayaya. Church account iyo 1122335288 Nedbank. Yes, tinokwanisa kuunza in person kana kunoswipa kumashure. Yes. I think ndo zviziviso zvandandinazo pazuva ranhasi. Tisingade kupedza nguva, ngatisvikei patinosimuka tese. Pakusumuka tiri kurespecta shoko raMwari. Mumwe anotadza kunzwisisa kuti tinozviitirei kuti kana shoko raMwari mushumira akuuya tisimuke. Hatisi kurespecta munhu, asi tiri kurespecta shoko raMwari raatumwa naro. Tichibatanidza maoko, ngatiroverei maoko mai mugando vachiuya kuzotishumira muzuva ranhasi. Hallelujah. Before ndashare zvandinazvo muzuva ranhasi, ndokumbira President Worship tingoimba song yokuti tinomurumbidza Ishe wamadzishe. Kudenga ndiye anotonga, panyika ndiye anotonga. Tichingovapa mbiri yawo mangwananano muzita raJesu. Tinomurumbidza, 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 o Ishe wamadzishe. Baba tinomurumbidza, tinomurumbidza, Yesu tinomurumbidza, o Ishe wamadzishe. Baba tinomurumbidza, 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 o Ishe
makanaka Jehovha. Tinokutendai panguva ino Mwari, panyika ndimunotonga, kudenga ndimunotonga Mwari, kwese kwese ndimunotonga Mwari. Ndimakasika matenga nenyika Jehovha, makarurama Jesu. We glorify your holy name Mwari wetu. We honor you Jehovah nokuti makanaka, mutsvene makatendeka, the unquestionable God, the unchangeable God, God of possibilities. Makatendeka Mwari wetu. Thank you Jesus. Thank you Jehovah. Muzita raJesu. Amen. Mukwasatora inzvimbo dzenyu. Hallelujah. Ndinotenda Mwari panguva ino, ndinotenda Mwari vandipa mukana uno wokuti ndinge ndiri pamberi pawo. Ndisingakanganwi Pastor Jiriji naMama as well. Thank you so much for giving me this opportunity. Ndinotenda Mwari. Before ndaenda anything, let me pray. Baba, ndinotenda nenguva ino yamandipa. Thank you Jehovah nezvamandirongera Jesu. Ini ndingoriwo an empty vessel Lord. Ndingori pano ndichingoriwo vessel yakamirira kutofirwa nemi Jehovah. Come and fill me. Ndizadzei nemweya mutsvene. Ndizadzei nemweya mutsvene. Ngazvisabuda mumandiri. But mweya mutsvene taurai murimi. Ndimunoziva zvamunoda kuti zvisvike kuvanhu, zvisvike even kwandiri wacho Mwari. Mweya mutsvene, take control. Torai nzvimbo yenyu Mwari. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Nhasi ndoda kutaura nemusoro weshoko wandapa kuti kunzwisisa Mwari, or understanding God your creator. Kunzwisisa Mwari wakatisika. Our theme scripture ndoitora from Isaiah, Isaiah chapter 1 verse 3. Ndo our main scripture. Kunzwisisa Mwari wakatisika. Panyika pano takasikwa naMwari. Panyika pano Mwari ndo vakatisa panyika pano. Saka toda kuti Mwari vatibatsire muservice yanhasi kuti tivanzwisise. Tikaverenga mushoko raMwari kuna Isaiah chapter 3, regai ndiverenge zvese English neshona. And the ox knows its owner, and the donkey its master's crib. But Israel does not know. My people do not understand. Shona racho rinoti, nzombe inoziva vatenzi vayo, nembongoro inoziva chidyiro chomweya wayo. Asi Israel haazive, vanhu vangu havanzwisisi. Panguva ino Mwari ngavatiwanire nyasha muzita raJesu. Amen. Ngavatiwanire nyasha, tivanzwisise. Vati pari kuti pakurira shoko riinde pakadzikadzika pemoyo pedu, tivanzwisise. Tikanzwisisa zvinodiwa naMwari, tikanzwisisa zvavanoda andiwe zvavanoexpecta from us, our relationship inove strong. Nokuti vanhu tinogona kutorumbidza Mwari, tinogona kunamata Mwari uyu, tinogona kuya kuchechi, but usingatomunzwisisi Mwari wacho, usingatozivi kuti zvakamira sei, ende kuya kuchechi futi hazviro kuti unokutonzwisisa Mwari wacho. Pane pasoneka nerelationship iripo naMwari uyu. Saka chatanga nekuda kudefina kuti who is God. Tikatasa una Genesis verse 1 rinoti God is the creator. God, in the beginning God created the heavens and the earth. Saka Mwari, he is the creator of the heavens, he is the creator of the earth. And ndo vakatisika panyika pano, ndo vakatiunza muzita raJesu, ndo vakasika chese chatinoona, chese chatinacho chakabva kuna Mwari. Tikaenda pana John 4 verse 24 inoti God is spirit. Mwari ndimweya. Kune avo vanonamata Mwari vanofana kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi, nokuti Mwari ndimweya. Mwari havasi limited to physical forms. Mwari vanogara muhana medu. Jesu achienda akati handikusiye muri nherera, ndichakusiyirai munyaradzi, mweya mutsvene. Zvinoreva kuti Mwari ndimweya, mweya wacho unogara matiri. Isu tofanira kumunamata pai? Mumweya nemuzvokwadi, kwete kumunamata zvekunze zvokuti ndizikama kunzi ndiri kunamata, but Mwari vanotasa the inner part, the heart, nokuti Mwari ndimweya and vanoda kuti tivanamate mumweya nemuzvokwadi. And also the Bible says God is love. Kuna 1 John 4 verse 8. You know, God is love. John 3 verse 16. You know, for God so loved the world that he gave us his only begotten Son, that whoever believes in him may not perish, but have eternal life. Mwari ndirudo, Mwari rudo, Mwari ava rudo. Tiripa kuti who is this God? Tatanga tati Mwari ndiki, he is our creator, he is the spirit. Now tirikunzwa kuti Mwari rudo.
pavari vakatoshongedzwa nerudo. He loves us unconditional. Vane unconditional love kwatiri. Vanototaura mushoko ravo kuti kunyange zvivi zvako zvakatsvuka seropa sei, uya titaurirane. Mwari vanotida nezvatiri. Pautera hwedu ipapo Mwari vanotida. Pakushaya pedu ipapo Mwari vanotida. Pakuita musikanzwa pedu ipapo Mwari vanotida. He's our first love. Vanhu vanotaura, my first love is this, my first. But to be honest, the true first love is God himself. Because Mwari anokuda whatever, vamiriri kuti inini waita zvakati handichakuitiri zvakati. He loves us whether uri pai or uri kuitei, whether waita sei, God loves us and his love endures forever. Ndotaura shoko ravo. Varanga vachingotida, his love endures forever. He is faithful enough to love us unconditionally. Muzita raJesu. Okay, Mwari avanoita nezvi. What does God do? Mwari vanoti protect. Ike zvinoti festive season handiti. Hazvirevi kuti kana une mota yakanaka ukaita accident ukasafira mota momoti wobhiga mota. Or waita zvawaita wobva wati inini ndakapenga. God is there to protect us. Mwari vanotiporesa. Mwari vanoprovide all our needs. Chese chatinacho, just think of anything chawinacho. Kubva kuvana vawinavo, nzeve yawinayo, muromo wawinawo, kuna vamwe asina maziso, kuna vamwe asitorina nzeve idzodzo. But God is the provider of all things. Mwari ndiye vanotipa kudya kwedu kwemazuva ese kwakatiringana. Mwari ndiye vanotiprotecta. Shoko ranototaura kuna Psalm 91 yese protection. Kunoti vanototuma vatumwa vototiprotecta. Ipapa vakatotuma vatumwa, titori nevatumwa vakatotuma ipapa, vatori munomu, who are there to protect us. Patinoenda tichifamba mugwagwa, Mwari vanotiprotecta. Patinorwarirwa, patinorwara, Mwari anotiprotecta. Haisi nyaya yekuti ndaenda kuprivate hospital, ndanga ndarwara nechirwere chakati, saka ndakaenda kuprivate hospital ndosaka ndakapora. Mwari ndiye vanotirapa. Muzita raJesu. And also, God gives us power to make wealth. Mari awinayo, pfuma yawinayo, shoko ravo rinotaura kuna Deuteronomy kuti ndivo vanotipa, he is the source of our wealth. Saka whatever that we have, mari dzatinadzo, dzimba dzatinadzo, zvese zvatinadzo, pfuma dzatinadzo, Mwari ndo vakatipa. So there is no need for competition. There is no need for pride. Kuti inini ndiri ndakadzidza, ndosaka ndine mota yakanaka kufura nhinga asina kudzidza. No, Mwari ndo the source of everything. Mwari ngavatibatsire tivanzwisise, so that patinowana material things tisazvikukumadza, tisazvitutumadza kuti inini I am better than ningi, but tingoziva kuti God is the source. Remember, ndiyo wacho atiri kuti ndiyo wacho akatisika. Saka iye vanotaura kuti he is the source of wealth. He is the source, ndiye anotipa power to do zvakanaka zvepano panyika pano. Muzita raJesu. So tikaenda kuna Psalm 113 verse 7 inotaura kuti Mwari vanosumudza marombe kubva muguruva. Vamwe takakurira kumamisha, ndochokwadi. Asi tikatasa life yatinayo nhasi, nekwaunenge wakabvaka, unatsoona kuti zveshuwa Mwari vanosumudza marombe kubva muguruva. Mwari ngavatibatsire panguva ino festive season as well. Panguva ino yakanzi Acts of Faith, gore rekutenda. Mwari vachasumudza vakawanda mugore rino iri, but tingoziva kuti ndiyo creator watisumudza. Muzita raJesu. And also God performs miracle. Mwari anoita munana. Zvakaoma, Mwari anongoita munana. Pane shoko ramwe rinotaura nezvemuchimbo waAaron. Aaron akanesa muchimbo wake, kuchinzi the following day wakamuka une almonds, une fresh flowers. Mwari ndeve minana. Mwari vanorapa even up to now. Mwari vanorapa vanorwara. Mwari vanoprovide miraculously. Mwari vanongoita zvinhu zvokuti usingazvifungiri, kana kuti mwana anga asingapasi muchikoro, Mwari vanongoita minana yavo. Mwari ndiMwari vanopefoma minana muzita raJesu. And also Mwari vanoanza minamato yedu, and he delivers from our troubles. Ndo zvinotaura kuna Psalm 34 verse 19. Tinosangana nezvakawanda, tinobva kumamisha kwakawanda, tinobva kumanzinza yakawanda, but Mwari, he delivers from all our troubles. He delivers from all zvakatitenderedza. And shoko raMwari rinototaura kuti many are the afflictions of the righteous. Mutendi ane ma-problems akawanda, but God is faithful enough to deliver ma-problems iwayo. Ese vanoti I will deliver them
ese from mutendi wese maproblems ake anopedzwa naMwari. So God answers prayers for us. Mwari ngavatiwanire nyasha tingoramba tichingovanamatha uye tirambe tichivada Mwari avo nokuti vanotianzira maprayers, he delivers from all evil. Even munhu akada kuita zvaaita patiri kutaura izvi zvefestive season, vamwe vachaenda kumamisha vachidhiraivha, vamwe vachaenda vachinodya makeke, vamwe vachaenda ndo zvawakaropefadzwa naMwari. But mumwe munhu angonongobhekana because of your status, otanga kutokuisira zvisizvo. Vamwe panozonzwa kuti mumwe munhu haadzoki aenda kuZimbabwe, haana kukwanisa kudzoka, oro adzoka kubva kuzimu basa richipera. But Mwari varipo to deliver us from all these problems. And shoko rangu anotaura kuti Mwari inhovo yedu. Ese maproblems ataatye nokuti ndo vanotirwira muzita raJesu. And also Mwari ava, he strengthens us. Pane pamwe kuti zvinotooma, kuoma chaiko. I'm sure tese tinomboenda through nguva yakaoma. But kuti umuke uite zvakanaka unenge watowana simba kuna Mwari. And the joy of the Lord is my strength. Pane pamwe kuti Yesu unoti zvinhu zvakandiomera, zvinhu hazvinofambira zvakanaka. But that joy yongoziva kuti Jesus Christ is in me. Joy iyoyo nokuti shoko ranotaura kuti ari mauri mukuru kupfuura ari kunze. So that joy iyoyo, ende ukatarisa futi shoko ranotaura kuti joy comes in the morning. And also the same shoko ranotaura kuti God's mercies are new every morning. Saka wedi raMwari roro majoy iyoyo, it gives you strength. Wasvika panguva yakaoma uchiti Mwari ndiri pamupata weJericho, ndiyambutseyo Mwari, unenge une tariro. God gives you strength not to give up. Mwari Mwari vakatendeka. Mwari ngavatiwanire nyasha muzita raJesu. So when we patinonzwisa Mwari, faith yedu inokura. Pane pata song yaimbwa yekunzi usarega tariro yako ichiraswa nezvinhu zvinoparara nezvinhu zvinoparara zvinopera. Saka patino understanda kuti Mwari waunhu Mwari wakamira sei, faith yedu inenge ichidodi inenge ichitokwira muzita raJesu. Okay, the next one tiri kuti tati Mwari ndo vakati creator. What does he expect us to do? Vanoda kuti tite chii? Nokuti zvinoitika inini ndiri mubereki, ndine zvandinoda kuti vana vangu vaite. Ndoda kuti vana vangu vaite ABCD. Same applies kuna Mwari. Mwari ndo vakati creator. Pane zvavanofanira kuti inini newe tiite. Because number one vanoda kuti isusu tite varanda vavo. Kana uri muranda waMwari hauiti zvaunoda iwewe. Even kana ndine mwana wangu iye haaiti zvaanoda, anoita zvanenge ndatomutumawo. Same applies to God kuti kana Mwari vari vakatisika vakatisa panyika pano, ishoko ravo rinoti vakatisa panyika pano takauya tisina chinhu panyika pano. Saka Mwari vanenge vane zvavanoda kuti isusu tiite pamberi pavo. So number one, to worship him in spirit and in truth. Kuna John chapter 4 verse 24 tambotaura kuti Mwari ndimweya, zvikanzi vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. Saka the first thing Mwari chanoda kuti ndikuti vada kuti vashumire, vada kuti tivanamate mumweya nemuzvokwadi muzita raJesu. Another thing, he wants us to keep on praying, to pray without ceasing. Shoko ravo rinotaura kuna 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. Tofanira kuramba tichinamata Mwari avo in season and out of season. Zvakaoma zvichinakidza. Ike zvino tiri mufestive season, handiti inguva yekuti vanhu vari kucelebrate Christmas. But Mwari akuti ndinamate. Takanzi Sunday ndo zuva raMwari. Mwari akuti handina zvokuti Christmas. Mwari havachinje because yava Christmas. Mwari akuti ndinamate uchifara ikoko, ndinamate uchichema uchitobudisa musodzi. Unofanira kutozoti Mwari wacho anoda kutonamatiwa. Ukanaisana nemunhu ukachemidzwa nemunhu, hazvinei zvokuti wachemidzwa nemunhu. Remember hauna kuchemidzwa naMwari. Mwari ari kuti you must worship me in spirit and in truth muzita raJesu. The other thing, Mwari vanoda kuti we should love him. Shoko ravo rinotaura kuti love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Shoko this verse inondibata zvikuru kuti tofanira kuda Mwari ava nepfungwa dzedu dzese. Tofanira kuda Mwari ava nemwoyo yedu yese, with all our soul, nemweya yedu yese, and all our body. Mwari tofanira kuvada. Whether body iri kurwadziwa, whether uri kutorwara, body yako iri kurwadziwa, Mwari akuti we must love him. Uchirwara kudaura haufaniri kutuka Mwari kuti but Mwari mandipire chirwere ichi. Mwari akuti we must love him.
uchichema mwari ari kuti you must love him and also to love others. Mwari ngavatiwanire nyasha muzita raJesu, nokuti dzimwe nguva kuda kuti ushumire Mwari zvinhu zvakaoma. Tambotaurwa zvemaresources palead waintercession kuti it's difficult kuita basa kana usina maresources. Handiti? But Mwari ari kuti usina maresources iwayo, you must still love me. Haufani kunyunyuta, haufani kutaura zviri negative kuti but Mwari why me? Handina ABCD but ninga anacho. Mwari ari kuti you should love me with all, not half, with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your spirit. Muzita raJesu. Another one ndeyekuti vari kuti we should fear him. We should fear God. Patinoita tinosangana zvakawanda mukurarama kumabasa tosangana zvakawanda. Sometimes munhu you end up compromise because kuda kufadza vari around you. But Mwari ari kuti we should fear him. To fear him kutevedzera zvaanenge ada kuti tiite. Kana ndakuda kunonda kuita zvakaipa, hana yangu ikarova kudai, so Mwari watotaura neni kuti zvakuita izvi handizvoba. Ini ndofanira kutongotevedzera, ndotongosiya. Kana ndanga ndabatwa nemweya wakuda kuba, ndaona chiri papapa, ndaona kuti arega ndingonokora. Hana ikarova ndofanira kungosiya nokuti Mwari vakati I should fear him. Vatotaura neni. Mwari ngavatiwanire nyasha tivatye Mwari. Help Mwari ngavatiwanire nyasha to honor him, to respect him above all. Hanzi pakutanga Mwari, in everything that we do we should acknowledge him. In everything that we do tofanira kuziva kuti Mwari ndo first. Usati watombozviti iwe wacho, usati watombotya Satani. And God vakatipa the spirit of boldness, not the fear of the devil, but mweya wekuti isusu tiva respect, tivape honor yavo muzita raJesu. Another one ndeyekuti we should please him. Kutovafadza ivo, kwete kufadza nyama dzedu, kwete kufadza vanhu, but kutoita zvinhu zvinotofadza ivo Mwari. Shoko raMwari ndinoti we should live life glorify God. In everything that we do tofanira kuzviitira nokuti we are doing this for our God, we are doing this for our Creator, to please him muzita raJesu. Nokuti it's so easy. Pane bambo kuti unogona kuti I cannot do this. Vanhu vanoti chi? I can't join this department. Vanhu vanozoti chi vakandona chipfeka sketi one. It's not about people. It's all about God. Mwari ngavatiwanire nyasha to always please him in everything that you do. Do it kuti Mwari vafare. Kuti when God looks at you, vari kudenga kwavari koko vanenge vari so proud kuti mwanasikana wangu uyu, I'm so proud of this child. Because in everything that you do, uri kuita kuti ufadze Mwari vavo, not to please yourself, not to please your flesh, but to please God. Muzita raJesu. Another thing, God wants us to trust him and to walk in humility. And trust in the Lord. Lean not on your own understanding. Usazendamira panjere dzako. Mwari vanoda kuti tiva trust. Mukurwadziwa kwezvinhu, mukunaka kwezvinhu, uine mari yacho mubank account, usina mari mubank account, zvakanaka uine fame, usina fame. Mwari ari kuti we should trust him and we should walk in humility. Mwari ada kuti tifambe takazvininipisa, tambotaura kuti zvese zvatinazvo zvakabva kuna Mwari. So the moment anotaura kuti ndini ndakadzidza, patopinda pride. Mwari ari kuti God hates pride. Vanoda kuti zvininipise, tingoziva kuti everything that we have, vana vatinavo, hembe dzatinadzo, mota dzatinadzo, dzakabva kuna Mwari. Hakusi kugona kwedu. Mwari ngavatiwanire nyasha. Ngavatiwanire nyasha vatipo the spirit of humility, the spirit of humbleness, kuti tikwanise kuenda kumberi. Because shoko raMwari rinotaura kuti he lifts up the humble. Avadi pride. Muzita raJesu. Let's keep on trusting in the Lord. Muzita raJesu. Another one, be joyful. Shoko raMwari rinoti in everything, kuna Psalm 150 verse 6. Inotaura kuti chese chinofema ngachirumbidze Mwari. God expects us to be joyful. To be kutofara tisinganyunyuti. Nokuti life hainaki musi wese. Nhasi iri papa mangwana iri apo. Nhasi iri papa, but shoko ravo rataura kuti yes mutende ane ma-problems, but God will deliver him out of them all. Mwari anoti deliver from all those problems. Saka Mwari kuti we should be joyful.
not kunyunyuta, not having a murmuring spirit, that spirit yokuti, but this, ko ini zvangu, nai Mwari, ko zvaidiko, nai Jehovah, ko ninginga aruta zvaka, Mwari akuti be joyful, rejoice always. Farai, ndinopamidza zvechi, farai, ndo zvinotaurwa shoko raMwari. Mwari ngavatiwanire nyasha, tikwanise kufara patichibudisa musodzi. Tichingoti Mwari muri zuva redu. Zvakaoma zvakadaro, tikwanise kufara muzita raJesu. Also, Mwari vanoti seek ye first the kingdom of God. Matthew 6 verse 33. Ngatitsvagei Mwari first. Tisati tatomboita anything. Whatever the decision, whatever I project auri kuita, or basa auri kutsvaga, or chicha, whatever chaudafana kuita. And seek ye first. Remember, tati ndo vanotipa strength Mwari. Saka tikasavatsvaga isusu tikasa involve Mwari in our doings, tikasa involve Mwari mune zvatinoita ma everyday activities edu. Kana sitorina mweya mutsvene, hapana chinotobuda. Mwari akuti seek ye first, and all these things will be added unto you. Mwari ngavatiwanire nyasha. Bozi dzimwe nguva sevatendi, dzimwe nguva sevanhu venyama imini, unogona kutanga watoita zvawaita, wasiya the first part kuti seek ye first, wotanga waita zvawaita, wazodonha manje, ndopaunotanga zofunga kuti oh, kuna Mwari kudenga uko, Mwari ndiwanirewo nyasha, but watova mumadhaka manje. But Mwari kuti seek ye first. That's what he expects us to do. Vanoti expecta kuti zvinhu zvakawanda, but apa ndangolistawo zvishoma, but God expects us to do a lot. Mwari anoto expect us kuti tivaitire zvakanaka. Mwari vano expect us kuti in everything that we do, we must acknowledge him. Mwari ano expect us to fear him, like what we said, muzita raJesu. My next point, what God does, what does he like? What does he hate? I mean, what does he hate? Mwari vano chizha vasingadi, chizha kavainga panyika pano. Tambotara kuti Mwari ndo vakati create. Vane zvinhu zvavano expecta kuti tiite. But vane zvinhu zvavakavenga, zvavakatonyora kuti ichi I hate. And chiri kuchiona kune munhu wandakasika. The first thing is sin. Mwari havadi chitadzo. And sin, kuna Isaiah 59 verse 2 inotaura kuti inotiseparator from God. Hanzi ruoko rwaMwari harusi upfupi kuti hutibatsire, but zvitadzo zvedu Mwari havadi sin. Kana tichinge taita zvataita, Mwari ngavatibatsire to be humble enough kuenda before God. Nokuti vanoti kunyange zvivi zvako zvakatsvuka seropa sei, ndinokuregerera. Saka Mwari, he does not like sin. Mwari ngavatiitire nyasha. Ike zvinova Mwari ngachiti no, tiri panguva yegrace, we can do whatever we want to do. But chokwadi ndechokuti God does not like sin. The other one, Mwari havadi pride. Mwari havadi manyawu. Mwari vakuitira zvakanaka, zvinhu zvako zviri kukufambira, unoona, you've got all body parts, things are well, but wautozviona kuti ndini, it's me. God does not like pride. Mwari havadi manyawi. Mwari vanoda kuti ungozvininipisa. Also, God hates, shoko raMwari rinotaura kuna Malachi chapter 2, kuti God hates divorce. Mwari havadi madivorce. Vanongada kuti vanhu tigare zvakanaka mumarriages pasina divorce. Ivo vakanyatsonyora mubhaibheri shoko raMwari kuti I hate divorce. Mwari ngavatibatsire muzita raJesu. Another thing, he does not like laziness. Havadi usimbe. Kutasa una proverb inotaura kuti iwe simbe enda kumujuru. Unoona zvinoita mujuru. Kana Mwari vataura kuti simbe ngaende mujuru, he does not like laziness. Nokuti ivo Mwari vacho vakasika denga, vakasika nyika, vakasika zvese in 6 days. Saka Mwari hava expect kuti tingove lazy, we are not doing anything. Mwari anoda kuti tishande, tichikomikedza our ways to him, acknowledge him in everything that we do. Seeking first zvezvatinoita tichivaisa pamberi. He hates laziness. Mwari ngavatiwanire nyasha, vatipe nyasha dzokuti tishande muzita raJesu, tishande muimba yavo, tishande kumabasa kwedu, tishande pane zvezvatinoita muzita raJesu. Another example, but before ndaenda
kune another prayer point. Mwari ngavatitire nyasha even patinoseva. Ngavatiwanire nyasha to save with humility and also to have excellence. Kuti patinoseva tichivashandira paaritari yavo. Mwari ngavatiwanire nyasha tizviite nemoyo unoda. Tizviite zvokuti he accept our service before him. Kuti tisawesta nguva kuzonzi makanzi maiti Mwari nemuromo chete. Handikuzivei. But waiuya uchitsanya, waiuya uchiita zvese zvavanenge vaida kuita Mwari. But last minute Mwari ozoti I don't know you. Mwari ngavatibatsire kuti in everything that we do, tiite nehumility, tiite with excellence muzita raJesu. My next point ndeye examples evanhu vaiunderstanda Mwari wavo. Vaiunderstanda muziki wavo. The first one ndeAbraham. Abraham akatrusta Mwari, aitoziva Mwari wake. Mwari akati ibuda munyika yevabereki vako uende kwandichakuratidza. Ndobva atrusta Mwari uyu. Akafamba naMwari uyu. Abraham akaita makore asina mwana. But nokuti anga aiziva musiki wake. Aiziva Mwari akamudana. Akaramba akabatirira pana Mwari uyu. Haana kuda kuti nhai Mwari nguva yareba makangonditi mwana nanhasi. Haana kuda kugive up. Why? Aka-understanda Mwari wake. Mwari ngavatibatsire ti-understanda Mwari wedu uyu muzita raJesu. Joseph, the dreamer, aka-understanda Mwari wake, aita madreams. Madzikoma ake akamuvenga, akaenda kwaPotifa, akatengeswa, akaitwa slave, akatengeswa, akapinda Potiphar's wife, akamukanganisa, akanzi ngaende kujere. But akaramba ana Mwari wake. I like Joseph paakatemtwa nemudzimai waPotifa. Akati, I cannot do this in front of God. Potifa anga asipo, hapana anga aripo, vaingori tu iye nemukadzi uyu. Zvokuti yaitoriwo chance danga ari munhu ane musikanzwa. But akati, I cannot do this. Zvinhu zviri wicked pamberi paMwari wangu. Why? Aiziva Mwari wake. Mwari ngavatiwanire nyasha. Tivanzwisise Mwari ava. Tivazive Mwari ava. Tivararamire Mwari ava muzita raJesu. Another example is David, a man after God's heart. David ane scandals dzakarova, but aenda before God. Unoti Mwari ndiregererei. Akatosiyana naSaul. Saul anga ne pride. So aifana ngonoti Mwari ndatadza ABCD. But uyu David ane mascandals akaita, but akaenda before God akati Mwari ndiregererei. And Mwari anotauti he is the man after my heart. Why? David waiziva Mwari wake muzita raJesu. Another one is Deborah. Deborah was just a lady. And munozakana uri leader wokuti uri munhukadzi. Unogona kuzviti I'm just a woman. Because vakamwana vakawanda they don't believe kuti vakadzi valead. But Deborah manje aiziva Mwari wake. Aito leader with wisdom. Deborah aito leader ari judge. Aine leadership yakazara nemweya mutsvene. Mwari ngavatiwanire nyasha muzita raJesu. Another one is Job. We all know story ya Job. Job akaramba achinamata Mwari wake. Zvakaoma kusvika mudzimai ati kesa Mwari uyu. Akati I cannot case this God because I know him. And Mwari havana kumurasisa. Job akaramba achinamata Mwari mukurwadziwa umomo. Mashamwari achitaura zvavanotaura. Vanhu vachitaura zvavanotaura kuti maybe akatadzira Mwari, akakesiwa this. But because Job knew his God, Job waiziva Mwari waainamata, haana kubuda mukunamata Mwari uyu. Haana kubuda, haana kuda kusiya Mwari uyu. Akati Mwari mandirasa nokuti vanhu vari kuti. But nokuti munhu aiziva kuti I cannot please people. I can only please God. Job akaramba akabatira pana Mwari wake. Job aiziva Mwari wake. Mwari ngavatiwanire nyasha. Matinogara mukurarama kwatiri kuita, we face my problems akasiyana siyana. But in those troubles, in those problems, Mwari ngavatiwanire nyasha. Tizive Mwari watinonamata uyu. Tirambe tiri pachitendero pana Mwari apa. Nokuti one day Mwari vachatirangarira. Nokuti one day Mwari vachazoti waenda kudenga uku. Toda kusvikawo stage yokuti tikwanise kupinda mudenga raMwari ava. But not kuti tikanganiswe nemaproblems enyika. Mwari vanotaura kuti maproblems unawo semutendi, but ndichakudeliver out of them all. Mwari ngavatiwanire nyasha muzita raJesu. My next point. Okay, what causes us not to understand God? Zvii zvinombotikonzeresa, zvinokonzeresa kuti tisamunzwisa Mwari. Unonamata, unoita zvese,
but Mwari wacho hausi kumunzwisisa. Chii chimwe chingaita kuti tisanzwisisa Mwari yavo? The first thing, iye Satani wacho. Satani zvaanoita manje, anokudistract. Panguva yekunamata yeye. Unogona kuona movie 2 hours. Waona movie 2, zvino paholiday ka? Unogona kuona movie ukapedza iyo, woenda pa the next one, wopedza iyo, woenda pa the next one. Paunozoti rega ndinamate, you are already tired. Satani atoshanda newe kare. Mwari ngavatiwanire nyasha. We are also busy. Vanhu vanenge vari busy. Ndiri busy nekubasa kwangu. Ndiri busy nezvakati. Ndiri busy with this. Ndiri busy akati. Sunday I can't come. You know now it's festive season. I can't come Sunday because ini ndangishanda pesa apa ndida kuzozorora. Satani anenge atobata futi pfungwa dzako. Because Mwari ari kuti tofana kuvanamata in season and out of season. Saka Satani anokukeepa busy. Mune zvako iwewe. Satani anokukeepa busy kuti usatombonamata Mwari wacho muzita raJesu. But the devil is a liar. Mwari Jesu vakakunda Satani uyu. The devil is a liar. Mwari ngavatipe simba rokuramba tichinamata Mwari uyu in season and out of season. Satani haana simba rokutibira. Satani haana simba rokuti controla pfungwa dzedu. Remember the Bible says patamboverenga kuti we should love the Lord our God with all our mind. So our mind we should pray kuti Mwari vatiwanire nyasha. Our mind even filled with the Holy Spirit. Kuti Satani asatombowana mukana upinda mamind medu. Because the devil anotanga abata mind yemunhu. Unogona kutoya kuchechi. Uchizoti ndinoya kuchechi for the sake of coming to church. But pasina relationship naMwari wacho. But pasina chaunonongedza kuti inini naMwari uyu tiri papa. There is no communication between you and God. Mwari ngavatiwanire nyasha muzita raJesu. Another cause ndeyekuti lack of studying the word of God. Kusatoverenga shoko racho chero. Because shoko raMwari rinotaura kuti faith comes by hearing the word of God. But kana usingaverengi shoko racho unomunzwisisa sei Mwari wacho? Nokuti shoko raMwari ndo mune mutemo yese. Pese apa tichitaura nema-Bible verses. Saka kana usingaverengi shoko racho unozvinzwisisa sei? Unomunzwisisa sei Mwari uyu? Ndopaunenge kunyeperwa nevamwe manje wakungoteererawo zvinotaurwa nevamwe, umwe akataura zvaataura, umwe akati zvaataura, because iwo wacho hauna shoko, hausi kuteerera shoko raMwari wacho, hausi kuvhura Bhaibheri racho raMwari. Saka ukangonzwa zvawanzwa unongoti mhepo ikati vhuu kusouth, you go to south, mhepo ikati vhuu kunorth, you go to north, because iwo wacho hauna pauri, hausi kuziva shoko raMwari. Mwari ngavatibatsire tirambe tichiverenga shoko ravo muzita raJesu. Another one is the love of world. Kutonakidzwa nenyika chaiko. Kutonyatsonakidzwa nenyika zvokuti unozoda kufambira sei kuti unzwise Mwari uyu iwe uchida nyika. Like zvanambotaura kuti munhu unogona kutoona TV the whole day uchiona TV, 24/7 uchiona TV, 24/7 uchishanda kubasa kwako, 24/7 uchiita project yako. Hauna kana time one yaunombofugama woti Mwari let's talk one on one. Hapana even 2 minutes yadzo munhu anenge asina. Why? The love of the world. Kutoda nyika, kutoti inini ndinoita zvenyika. First, Mwari ndinozomuti papaya. Kana wazoita problem uzofunga kuti oh kuna Mwari kudenga uko. Mwari ngavatiwanire nyasha tivade muzita raJesu. Another one is lack of knowledge. As my people perish because of lack of knowledge. Kusatoziva kwacho kutoti we need to know this God. Isusu tichikura ndaingoenda kuchechi nemabereki. But tisati tatoziva kuti Mwari wacho unonamata in Jesus name. Taingoenda kuchechi because vabereki vaiti handei kupi kuchechi. But akasina knowledge yokuti inini wacho ndichienda kuchechi, I must have a personal relationship with God. Ndisanda ndobuda mumba mangu ndofanira tofugama kutoti Mwari ndaakuenda kuchechi, ndaakuenda kugote kwarenyu, fambai neni. Paunozosvika kuno kumuparidza achiparidza unofanira kutoconnecta nezvichaparidzwa because already you are talking to God. Muzita raJesu. Mwari ngavatiwanire nyasha muzita raJesu. Okay, my next prayer point ndekuti how can we understand God better? Tinovanzwisisa tingaita sei kuti tivanzwisise Mwari ava? Obviously the first one ndekuti we should read the Bible. Ndo patinotonzwisisa kuti Mwari wacho vanodei, what are the commandments, chii chavanoda, chii chavasingadi, zvirimo muBible muzita raJesu. Kuna Joshua 1:8 kwatotaura kuti usasiyana nebhuku remutemo iyi, famba naro pariri, famba naro muzita raJesu. Another one is prayer and fasting. We need to pray. Pane pambo kuti unoudzwa kunzi zvakamira so, Bhaibheri rakamira so, iwe hausomonzwisisa. Pray, Mwari ndiitirewo nyasha ndinzwisise.
before ndatoverenga bhaibheri racho, before ndatoverenga passage andinofanira kuverenga, pray first kuti Mwari pandiri kunovhura Bible, help me to understand. Mwari anokubatsira muzita raJesu. Another one is attending my church services. Nokuti mama-church services Mwari vanotuma vanhu vavo neshoko rakasiyana siyana. Saka atendawo church service, Mwari anobva vatongokuudzawo kuti ABCD, uchasangana nezvakawanda. Mangwana maybe uchadzidziswa kuti how can we give. Next time uchadzidziswa kuti how can you unofadza sei Mwari uyu. Next time maybe next Sunday Mwari preach about pleasing God. Next Sunday Mwari preach about another thing. Saka in that way unobva vanotonzwisisa chi Mwari wacho unotomuunderstanda Mwari wacho pakuuya kuchurch service. But paunouya kuchurch service, uya wakagadzirira mwoyo wako kuti shoko racho parinopakurirwa ronyatsopinda pakadzikadzika pemwoyo pako muzita raJesu. Another one, kuti tomuziva sei Mwari, tingaita sei kuti timunzwisise. Seeking guidance from men of God, men and women of God, kumapastors chaiko. Vanoziva shoko racho. Kana ndisinganzwisisi kuti okay, I don't understand chegumi. Vanombotaura nezvechiko chegumi ichi. I don't understand. Pampacho unotonobvunza varanda vaMwari, mapastors, kuti inini ndinotongonzwa kuti kune zvakati, but I don't understand ABCD. Can you explain this to me? Why explainerwa futi? Wonoverenga futi Bible racho kuti zvinyatsonokilika zvakanaka. Mwari vachitiwanira nyasha muzita raJesu. Our point, next point yangu is okay, the conclusion now. I want to say this. God is the one who brought us panyika pano. Hatina kuzvunza panyika pano. Mwari vakatiunza panyika pano. Ende vakatipa futi grace dzokurarama panyika pano pacho. Vakati if you are willing and obedient, uchadya zvakakura zvenyika ino. Kutorarama tine zvatini, tine maoko edu, tine maziso edu akakwana, tine zvakakwana. It's by God's grace. Ende Mwari wacho vanotipa futi nyasha dzokupinda mudenga ravo. Saka Mwari vakatiunza panyika. Kuti vakatiunza ndio vakatiunza panyika. Takaya tisina chunhu. Mwari votipa futi nyasha dzokuti tirarame, tichidya zvakakura zvenyika ino. Votipa futi nyasha dzokuti tipinde mudenga ravo dzvene muzita raJesu. Saka ndiri kuti chi Mwari ngavatiwanire nyasha. It's all about God. It's all about Jesus Christ. There is no need for competition. There is no need for pride. There is no need for kuti inini I am better. There is no need of inini ndinopisa. Mwari ndio varipo panyanga. Mwari ndio vacho vanotopisa. Mwari ngavatiwanire nyasha muzita raJesu. Let's not fight one another. Let's love God. Let's not compete. Let's fear God. Let's live for God. Handizini ndinorarama. NdiJesu vari mandiri vanorarama. Let's please God. Let's serve God. Let's worship Him in spirit and in truth. Shoko raMwari rinotaura kuti kana tisina rudo tichingonyangadza before God. Ngative nerudo towards God. Ngative nerudo tide Mwari ava in season and out of season. Ngative neukama hwakanaka naMwari ava. Kutaura naMwari every day. Kuverenga shoko raMwari ava every day. Kana taona kuti tarasika, ngatiende before God. God, we are sorry. Tichirewo nyasha, to move forward. Let us rely on God. Let's not rely on our wealth. Let's not rely on our intelligence. Let's not rely on our degree. Let's not rely on our education, but trust in the Lord with all our hearts. Arisi simba redu, chese chachinacho, it's not by power, it's not by might, but by the Spirit of the Lord. Mwari anoda kuti tivanamate, Mwari anoda kuti tivape moyo yedu yakazara. Mwari anoda kuti pfungwa dzedu dzinge dzakazadzwa nemweya mutsvene, dzive clouded with the Holy Spirit. Satani asatombowana mukana mupfungwa dzedu. Satani asatombowana mukana mukurarama kwedu muzita raJesu. Ndisingapedzi nguva, ngatisumukei tese. Let's all stand. Before tanamata, todangoti munhu ungo-reflect. Maybe a minute or so, ushingo-reflect. Like I said, we all came from God. Takasikwa naMwari tese. Hatina kuzviunza pano. Zuva raunoenda Mwari ndiye anoriziva. Saka let's reflect. Wombozvibvunza kuti,
do I trust, do I really understand Mwari uyu wandinonamata uyu? Ndiri kuita here zvanoda kuti Mwari avandivaite? Oro ndiri kungozvifadza ndini nemhuri yangu? Oro ndiri kungozvifadza inini neshamwari yangu? Ndiri kuvafadza here Mwari ava? The life that I'm living, ndiri kuvafadza here? Oro ndiri kuvafadza inini, ndiri kungozvifadza nevamwe? And zvandiri kuita izvi ndiri kunyatsoita according to his will here? Zvibvunze uri pauri papo. Kuti Mwari ndakamira papi nemi? What is my relationship with you, God? Ndiri papi nemi? Is there any connection between me and God? Is there any connection between iwewe na Mwari wako? Because kana pasina connection zvangofanana neiron. Iron ukaisa pamadziro ukaiplug up. Kana ukasaswitcha on, chero ukaita sei haipisi. Saka ndozvimwe chete nerelationship yaMwari. Unogona kuuya kuchechi, unogona kuti ndonamata Mwari. But kana iwe usina that inner relationship, that connection between you and God, Mwari andokudza kuti kuri kunaya. Yes, unotoona kuri kunaya. But not kuri kunaya, but I'm going to worship God because I love this God. Let's not worship God because tine zvatinoda. Let's not worship God because tiruti Mwari ngavandiropafadze. Mwari ngavatiwanire nyasha panguva ino. Tivanamate, tivarumbidze mumweya nemuzvokwadi, in season and out of season. Not because I want something from God, but ngandinamate Mwari uyu because He is my creator. Because He wants me to worship Him in spirit and in truth. And it's not easy sometimes because moyo unyama inenge ine zvainoda, but moyo uchida kuti ufadze Mwari. But Mwari ari kuti please me, ndifadze. Mwari ngavatiwanire nyasha panguva ino. Let's just reflect. Timboti Mwari, where are we? Tiri papi? Chero tikabuda ipapapo. Even munhu ukada kudecide kuti rega ndipinda kubathroom right now, kana nyasha dzikasakuwandira, unogona kutodonha usati wasvika kubathroom kwacho. Mwari ngavatiwanire nyasha panguva ino. Timbozvifunga, timbodzika nendakariro dzedu kuti Mwari, relationship yangu nemi yakamira sei kunai Mwari? Relationship yangu nemi yakamira sei? Ndepapi patingagadzirisana relationship yangu nemi Mwari? Nokuti we don't want to waste our time. We don't want us to waste kuti wauya kuchechi unonamata Mwari wacho, but Mwari wacho hautombomuzivi. Hauna kana relationship naye. Unongoya kuchechi because my friends are coming to church. Unongoya kuchechi because hama yangu iri kuya kuchechi. But Mwari vari kuti no, let's have a relationship. Ndinzwisise, inga madhonga anoziva muridzi wayo. Ko iwe sedunga munhu, hanzi Israel hainzwisisi. Ko iwe uri papi? Mwari ngavatiwanire nyasha. Ngatinamate muzita raJesu. Mwari wangotipa nyasha to understand Him, to walk according to His will. Kufamba mumweya, hanzi walk in spirit. Walk in spirit. God is spirit. And vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. Mwari ngavatiwanire nyasha in the mighty name of Jesus Christ. Tiitirewo nyasha panguva ino Mwari wangu. Ndimi makatiisa panyika pano Mwari. Ndimi munoziva zvamunoda kuti tiite Jehovha. Dzimwe nguva nyika inotikanganisa Mwari. Dzimwe nguva mafaro enyika ano anotikanganisa, kukanganwa kuti takasikwa nemi Mwari. Tiitirewo nyasha Mwari. Patinokunamatai tikunamate mumweya nemuzvokwadi. Patinokuimbirai tikuimbire mumweya nemuzvokwadi. Baba, patinouya Mwari wangu tichiita worship, ngaibve pakadzika pemwoyo pedu Mwari. Tiimbe nemuzvokwadi Mwari. Tikufadzei mimi Mwari. Help us to fear you, Jesus. Help us to love you, Lord, with all our hearts, with all our minds, with all our strength, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Pfungwa dzedu tinodzisa muropa raJesu. Pfungwa dzedu ngadzidzasiwe nemweya mutsvene, kuti tingofunga zvedenga Mwari. To seek ye first the kingdom of God. Tisafocus on the material things. Tisakunamatai because we want material things. But tikunamatai nokuti muri Mwari wedu. Tikunamatai nokuti makati tofana kushumirai Mwari. Tikunamatai nokuti you are creator. Mwari makanaka, Mwari makanaka. Tinzirewo ngoni mangwanana ano Jesu. Tinzirewo ngoni mangwanana ano mweya mutsvene. Tiitirewo nyasha mangwanana ano Jesu. Tega hatigoni Mwari. Tega hatigoni Mwari. Peer pressure yakawanda kunzoko Mwari. Miedzo yacho yakawanda kunzoko Jehovha. Tiitirewo nyasha mutizadze nemweya wenyu Mwari. Tirarame zvamunati kuraramirei Mwari. Tiite zvamunati kuitirei Mwari. To please you alone, Lord. Kungofadzai mimi chete musiki wedu. Kungoita zvakanaka before you, Jehovah. Tiitirewo nyasha Mwari wangu. Tiitirewo nyasha Mwari. Taramba zvinoti distracta kuti tisakunamatai Mwari. Taramba zvinoti distracta Mwari wangu, zvinotibvisa pafaith.
tiwanirewo nyasha in season and out of season. Mukuchema mukunakidzwa Mwari. Tichichema zvakaoma Mwari. Tiwanire nyasha mutipe simba Mwari. To worship you in spirit. Tisaenda kune mamwe other people, kune kunotsvaka my help, because our help comes from the Lord. You are our helper, Lord. Ngatisava nevamwe vaMwari Mwari, but tingoramba tiine mijeso. Mukuoma ukoko Mwari titarise chiso chenyu Mwari. Mwari titirewo nyasha Mwari. Shoko rinotaura kuti you are a jealous God. Hamudi kuti tinotsvaka rimwe rubatsiro Mwari, but to trust in you wholeheartedly, Lord. Titirewo nyasha Jehovah, titirewo nyasha. Dzimwe nguva tinototadza tisingazive Mwari. Tiregererewo panguva ino Mwari. Dzimwe nguva tichikurarama upenyu tichifunga tiri kuraramira imimi Jehovah, but tichikutozviraramira isusu, tichitozvifadza tiri isu Mwari. Tiwanirewo nyasha mangwanani ano Jesu. Tiwanirewo nyasha from now onwards. Open our spiritual eyes to see. Patinofana kugadzirisa relationship yedu nemi Mwari. Titirewo nyasha Jesu. Nyika ino iripo asi inopera Mwari. Asi imi Mwari hamuperi Jesu. Titirewo nyasha Mwari wangu. Remember our soul, Lord. Bless our soul, Jesu. Remember our hearts. Remember our minds. Titirewo nyasha panguva ino Jehovah. Titirewo ngoni Mwari. Hatisi isu tinorarama, asi Jesu vari matiri ndo vatorarama. Chititira nyasha tiraramire Jesu uyu Mwari. Tisararamira isusu kuti tifadze. Tisararamira kuti zvifadza Mwari. Tisararamira kuti tive fame, kuti tidundumadzwe nevanhu Mwari. But tiraramira kuti Mwari imimi mutitire nyasha Mwari. Tirarame kuti Mwari imimi tikufadzei muzita raJesu. Mwari makanaka, Mwari makatendeka. Muri Mwari vasinganyadzisi. Muri Mwari vakatendeka. Muzita raJesu tanamata. Amen. Mwari ngavatiwanire nyasha. Nokuti hatisi isu tinorarama. NdiMwari vanorarama. Hatisi isu tine simba. Chero wakadzidza kusvika palevel yakaita sei. It's not by power. It's not by might, but by the Spirit of God. Ngatingopai Mwari ruremekedzo rwavo. Kungoziva kuti Mwari, in everything that I have, even the voice randinaro reri, denyasha dzisipo ndisina voice reri, maziso andinawo aya, denyasha dzisipo ndisina maziso aya, but nenyasha dzaMwari, Mwari wakandiwanira nyasha. Ndiri pano nemuzita raJesu. Mwari ngavatiwanire nyasha patinoenda kufestive season, tisakangana kunamata Mwari ava. Tingoziva kuti tine wakatisika asingaendi kuholiday, tine wakatisika anoda kunamatiwa, tine wakatisika anoda humility, tine wakatisika anoda iwe neni timushumire mumweya nemuzvokwadi, muzita raJesu. Amen. Panguva ino ngatipei offering panguva ino. Praise and worship mungona uzotipa song. Ngatimushandire